from nowhere. Upenyu unotoda shungu chikurudziro uchiona vamwe vanhu vakasvika pavakasvika uchiona kuti vakazvifambisa sei. Upenyu unomboda kuti one day kanyaya kunyanyoomera netumaritondo yamunotambira tete mumwe musi chingo chaiwa ndazvipira opinda mushopu uri kunzi utengawo designer wee zviri kuita vanhu handizi kusagara uchipiwa bhipi nevanhu chimbongotinzi nyaobhadhara mari yacho inenge ichidoke parikona nhasi unge inini ndakabuda zvangu shudzo ndiri muchi muluzi vitoni chichichichi kana vanhu vakada kuti azviona kupunobva wasiya mari yacho pasi kuti vaonoti aiwa zvinhu zvizvakatodhura uri kuona uri kupurakitisa waona kalaivhi nemabhosi uchipurakitisa ndiwazvona wadaro majobhoo zvinesa kana kurestaurant wega kandi kwete nemari yemunhu yako yoyo chimborwadziwa nemari yako ugoende kurestaurant zvinodhura ungana mono muchapa muri kuona panditora hanze mutoona pandiri panapa kuti chi obva waodha miu yaunoda iyoyo tenge chero yausingazivi chingosolongo ichidhura opurakitisa so uchi nonga uchinonga ati ngozvona uchidya uchipurakitisa kalife kemabhosi ipapo pauri kutozvisimbisa kuti you can also do it handiti hai zvinambonzi hapana vakatekwa kuti ndo vapfumi iwonogona kutosvika levho iyoro handiti ubva wadya chikafu chako uchirwadziwa nemari yako wapedza upukuta muromo wotora chi lebho rako usimbo wobhadhara bill ototanga kutoenda kuchimota chako hazvina kwazvo kuti chinenge chiri chiexija panze maona chikuru kuti iwo uri kufamba nemawero chitoya inini kana ndatokunda hazvina ndatosvika levho iyo ndakuita the next ginimbini pano mubvunza zvinodiuta handidi zvokunzi zvaitwa mumvaro nemunhu aitanzi nandi you can make it man who said you cannot make it otonopinda muexjap yako so izvozvi kamwe kanowani kandakabura ndabasa kuti hakazi bendi but bendi ndichatoikwira maize saka iweweva ita zvinhu zvokusvika usvike paunosvika hapana nokumisa maize saka apa ndakutoenda Thank you. What's up, Rua Joe? Yes, thank you, thank you. What's up, Pina? I'm not sure.